Hello guys, tinokuchingamidzai muchirongwa chenyu chemasecret namaconfessions. Muzuva ranhasi tine nyaya yakati rebei, atisati tapinda munyaya iyoyi ndanga ndichida kungoti kumhuri yeZimbabwe uyezve kumhuri yeKwanduro ingadai Mwari vakunyaradzai in a special way. I know this past weekend has been a difficult weekend for you, asi ticharamba tingokunamatirai zvinhu zvinorwadza. Ingadai mweya mutsvene vakunyaradza. Rega yedu tipinde munyaya yedu yekutanga. Tete, ndiri mudzimai andingati ari middle age. Ndinoda kutaurawo nyaya ndakasangana nayo nenyaya yemahelper. Tete, vasikana vebasa vakandionesa chekuona. Waiti ukatsvaka wechidiki anga asingagari pamba achiswera murodhi achiteverana nezvikomana zvemuraini. Mbuya vangu vakazonditsvakira aivasati amboshanda achitobva kumaReserve Street. Musikana uyu akatanga achiita zvakanaka kudzamara apanduswa nevavakidzani. Ava kuti kana ndisipo aibikira vakidzani chikafu chimwe achita kugova. Dzamara ndaona kuti yowe zvandava kushandira toilet. Ndakamusiya akaenda hake. Tete, ini imba yangu ini mugweru. Saka ndaishanda kuma non-governmental organization ndishandira kuChegutu. Vana ndine vaviri, musikana mukuru aiva form 1 kozoti mukomana aiva grade 3. Tete murume wangu aiva musoja aishandira kumasvingo. Saka nguva zhinji ndavanzoenda kumba pama weekends pama public holiday. Nguva yandinoti ndaispenda ndiri pamba kazhinji yaiva holiday yaDecember yataivhara basa around 8 December tosofura kuna na 15 January. Musikana wangu Dangwe Isabel taiva tamisa kuboarding school tete. Saka hana yaizodzikama zvayo. Tete munongoziva kana uri mai une mwana musikana hana yako haigadzikani, especially kana uri kure naye. So the best decision was kumisa kuboarding school. Saka kana ndichitsvaka musikana webasa tete waiva kuti anosara natakudzwa mukomana wangu ari grade 3. Pamwe chete nekusara akachengeta pamba nekutsvaira kuti pamba paite order. Chimwe taitira mbavha kuti dzikaziva kuti pane munhu atizowani imba iri ground, panenge pane munhu anotarisa. Tete, ndaneta nevasikana vechidiki ava ndakazowana mai vechikuru. Ndikakudzai kuti mai Melissa waisavaudzira basa. In fact, pakushanda chete vaiva bhiza chairo. Tete chero kubika waiva usina chishoro. Kana uri utsanana vaiva number 1 chaiyo. Tete in fact hapana chandaishora pavari. Chero kuti nhasi ndinoda kunyangira, ndoda kusvika pamba ndisina kuvaudza. Waingovawana vari pamba vachiita basa ravo nemazvo. Teme yakapera ndikaona magrades atakudzwa ava kudzikira. Mwana ava withdrawn, hachadi zvevanhu. From a bubbly and intelligent child tete kuva munhu ari different. Ndakambogara pasi nemwana mukomana wangu ndifunga kuti mapressure echikoro, asi mwana hana chakataura. Baba vake vakatombokomenta kuti kuda inyaya yekuchinjanisa mamaids kwandaita. Vakati mai Melissa seemed to be a good person. Dai ndamboti chovhei nawo. Ndakaona iri pfungwa yakanaka zvokuti ndikati beta ndimbowadhira pana mai Melissa tete sezvo vainge vachiradza kuti vanoziva zvavanoita, especially panyaya yebasa. Ndakazonzwa nomwe muvakidzani wangu oti usiku wega anonzwa mwana achichema. Saka dai ndaiwana nguva ndongorora kuti mwana anochemei. Ndakabvunza mai Melissa kuti vanombonzwa takudzwa achichema ere usiku. Vakati havana kumbobvira vasangana nazvo. Saka tete ndakatanga kufunga zvakawanda. What if mai Melissa vaiabhisa mwana wangu? Ko kana vaibata mwana chibharo? Moti tete zviriko here futi zvokuti vana vechikomana vanobatwa chibharo nemamedika? Saka ndaizoronga dhiu rangu ndisina wandaudza. Tete ndaida kubata kuti chii chaitika pamba apa. Ndakatuma mai Melissa kumashopu ndikati vaizondiwana ndaenda kubasa. Ndakakiya bedroom rangu nemukati ndikabvisa makii. Ndakagara ndarongedza tuchikafu twangu. Bedroom rangu mune insuit. Saka nyaya yetoilet yaisava nyaya. Takudzwa ingatobuda aenda kuchikoro. Mai Melissa vakadzoka kumashopu ndivanzwa hangu vachiridza chikwepa foni. Ndikazonzwa zii vava kuita basa ravo. Nguva dzekudzoka kwatakudza kakwana ndikanzwa mwana oitiswa homework. Gare vava kubika, vava kutodya, mwana kutopinda murumu make ava kunorara. Mumwe wakambofunga kubuda bedroom wangu, asi mumwe ukati shinga wanga wambobudirira one. Whatever was happening to my son, I was going to uncover it. Tete ndakavata 9, 10, 11 popa ndakanzwa takudzwa vava kuchema zvaisiririsa. Tete ndakarova nyawa ndichienda kwatakudzwa. Tete zvandakaona ipapo zvakandiondesa within minutes. Kunzwa guru kurira, kunzwa matumbu achiomarara. Ndakaona mai Melissa vakaita kunyudza mazino avo munyama
matakudzwa. Mazino avo aitova neropa. Mwana wangu tete, mwana wangu tete. Tete mai Melissa vakaita kuvhunduka vachindiona tete zvekuti vakatiza vachibuda muromo. Ini ndaive ndokonzentrera naTakudza. Chandakakwanisa kuita kufonera hanzvadzi yangu yaigara mutauni. Akauya usiku ihwohwo. Baba Taku ndakavafonera tete vakati vaizovata vachifamba. Vakazosvika kuma 5 am. Tete ndaiitwa kupererwa chaiko. A lot of things zvakatanga kumeka sense kwandiri. Ndosaka mwana wangu aingogara akasuruvara. Ndosaka mwana wangu aingotanga kudonha magrades kuchikoro. Ndakatarisa musana waTakudzwa tete aiva mazino oga oga, chest kudai maronda oga oga, kurumwa koga. Tete ndakachema zvokuti I'd failed my child. Ndainge ndaentrasta upenyu hwemwana wangu kuma strangers. Zvino mai Melissa vainge voda kundiurayira mwana wangu. Tete chandainge ndisinganzwisisi ndechekuti vaiva musatanisi here, vaiva vampire here, ende nemhaka yei vainge vatageta mwana wangu. Tete I had a lot of questions in my head. Kodai ndakaurayirwa mwana. Tete hanzvadzi yangu yakazoita nyaya iyi police case. Mai Melissa vakavharirwa. Mwana akazoendeswa kuhospital. Baba Taku vakasvika vakashatirwa, vaitoda zvehondo, vakazodzorwa nehanzvadzi yangu kuti tirege mutemo uite basa. Taku akazonamatirwa kuchechi zvakare. Tete nyaya iyi yakandidzidzisa zvakawanda. Ini hangu zvemahelpa itai mega, ina handichadi. Taku ndakazomisa kuboarding school. Gore rino ari kunyora grade 7. Akazoita hake right. Ino ndava full time mom izvezvi, contract yakapera, sadiri kungoita zvimahaso zvangu. Next day Taku anenge aform 1. Ndinombofunga kuti dai ndisina kurova basa musuyu mwana wangu angadai akafa kare. Iko zvino ndoita basa rangu ndoga tete. Handisi kuti musaita mahelpa, itai henyu, asi ongororai vanhu vanosara nevana venyu. Itai henyu, asi pavana apa ngwarirai. Mai Melissa vari kupika kujeri izvezvi. Alright, tisati tapinda munyaya inotevera, regai ndingoti guys, upenyu hauzikanwi, ramangwana harizikanwi. Kuvanhu vose vanogara out of the continent. Tadzoka zvekare nenyaya yekudiaspora. Tiri kungoti torai diaspora insurance. Anditi muikavhe vana mama, vana daddy, everyone below the age of 75. Anditi kuitira kuti if anything happens, ime kudiaspora tinokufonerai ende hatimboregi, handisida kunyeperai. Hatimboregi, aiwa ndimi support system yedu. If anything happens to mom, tinobata nharembusha toti mama maita dambudziko kuno, tiri kuda mari. Saka tiri kuti ngatigadzirirei ramangwana redu. Handiti titore diaspora insurance. Alright, regai tipinde munyaya inotevera. Ndaburutswa kumateresi cause nyaya yerape and the way how you handle other people's problem is yours. Saka zvakangoita kuti ndive necourage nekuchitaura cause this problem yaindidya uye iri kundidya day and night in my life. I'm 32, ndakakurira pabarika. Saka baba vedu vaisatida, vaida vekune imwe imba. So pandaive ndiri grade 2, there was my other sister from another mother. Ndiye andaiwana ari pamba sezvo aiva apedza chikoro. Saka ndaigara rohwa daily, just kungovenga zvishanje rebarika zviya. Saka ndakazotanga kutya kukasira kusvika. Ndainge ndotamba munzira kumirira vamwe kuti kuda ndikasvika navo ndaisazorohwa. Zvinhu zvaiitika vabereki vasipo. Baba vedu vaiva nemabusiness uye imba. Saka vaiti vamwe mai vanenge vari kutown 4 months, vamwewo vari kune imwe shop iri kumusha vachingochinjana zvakadaro. Saka ndiri pakutamba munzira ndaifamba hangu dega cause vamwe vainge vamanya from kuchikoro kuenda kumba. Ndokusangana nemwe murume anga ane imbwa dzake 4 neokapu. Kwakunditi kotama ukurure penti ndisati ndakucheka. Ndakaita sekudaro tete nekutya kufa. Akandirepa kusim 2 uku. Ndikaita nguva refu ndichiita tsvina ine ropa, but wandakanoudza kumba akatonditsemura nembama kuti wakaura hazvitauri. Kechi 2 I was 15, ndakaitwa zvekubatwa ndonyedzerwa mumotikari
ndokuendwa neni. Saka ndakazorova dhoo remotikari rikavhurika. Vakamira, ndikati ndoda kugara kumashure. Mota yaiva single cab back. They agreed ndokugara kuya. Mota payakamhanya about 2 kilometers. Ndakajamba ndokuwira muroad. Thank God handina kutyoka. Ndakangokuvara ndokumuka ndokutanga kutiza, but nekuda kwemarwadzo handina kure kwandakaenda, uye vazviona ndokumisa mota ndokutanga kundidzingirira. There were 3 armed men. One akasara kumota, so pavakasvika vakutanga kandibhinya vaitoda kuchinjana havo, vakamirira wepiri. Manje ndakabva ndangoona chinhu chakabhururuka pataiva chichena, kungoti ba 2 times, ndobva vatanga kutiza. Ndiko kupona kwangu. Sezvinei pakabva pasvika ndiko kuzobatsirika kwandakaita, but bad part is I got infected with HIV. Nguva yakafamba. Last year the problem ndakabatwa futi 2 ndokuchinjanusa. Saka hei handichakwanisika kunyora tete marwadzo tete apa chakundidya kuti upenyu hwangu ndeweiko uye kusvika rini zvichingodai. I'm very sorry. This is painful. I'm very sorry for what you went through. I think, of course, ndakavapa number vari kutaura na-psychologist, so she's getting help. Asi I think apa tinofanira kunamata, we have to pray for her also, because unoita sekuti wadova vanhu vakawanda vanomborepo wakachitu. I don't know kuti mweya spirit rudzii, but we need to pray for you. After mateerera nyaya ndokumbura kuti munditumire WhatsApp, anditi munditumire WhatsApp ndikutumire nhamba dzapasta vachakubatsirai kunamata nemi, please.